Amen. Bako kwa yenu. Chiko kwa yenu. Sakateka kabra nyika ni yika. Chichipo wa satana. Amen. Sasa kubana ina kwa yenu kwa kwa kwao. Amen. Tino kubana na Afrika kutanga. Sasa kubana na Afrika kubana Amerika bako. Europe bako. Amen. Amen. Yeah. Mama.
shokora kuti imi muna Jesu ari mumwoyo chimutendera chinogare mwari rudo kabra achiti
Jewe chokutakashi ushe no chechipiri upirisi mashiko tibe pano dishe mamugababa bado bakati parusunguko inoti freedom of worship kutibe pano wakusana matosha yo anachukua na wengine basi kama kufungua wakati watu wanasema bakwa watu mungu wetu ile naye amen no krista wangu leo mtakatwa leo mungu kare amen hata kama wewe kama wewe basi amen ndio kama ushe hapana kutoka kwa mahali amen amen kutoka kwa hapa kigaro waka wote wale kutoka wale wakana na maisha soro ya kazi au ila hadi amen kutoka kwa the voice of God kwa sababu walo hichi nama banani nama chakaba kasi banani nama sakashana matia sakashikongera sakashika tiri pasi pehumende ino ndiyo mweya amen pamweya tinogadiwo tinovachengeta kuti varege kuvakunda amen zvikwata zvirege kusvika satani arege kukuita basa tinogona amen nokuti ukawana kutoraaa anobata kuzvibhedherabe vanhu vacho mamanika patwano vamunoona vakaita amen akaita sai hazina ndandazira mukabe ngamano ko takapona ni namwari sasa kutidai ngira mukabe amen patino kutunguko kana kulira hapana amen kulira kweli amen amen church yes amen amen sasa kulira amen yesu vamos cabe na Jesus, né? Amém. Aleluia. Jesus dia katina. E a noite que Jesus. Amém. A cara disse que chama. E a noite. Aleluia. Amém. Amém. A gente não vai ensinar aqui. Kunana. Lá, The fear of the Lord is wisdom. To depart from evil is understanding.
Sakana. Komisara wa Bamsoro na Bono na Biba. Ano se kama kwa na. Weta rai. Rasika na wa. Chokwa. Chokwa kwa satikare hai ndio kukai. Ushabiwa. Chokai. Weta rai. Sasa sana kukipotea. Manala kwa kurwa. Rajesu. Bani kama ndio kushika. Kala kile kile na kile. Asante. Gloria. Siva. Siva. Power. God is all might. God is all power. God is all love. Amen. Ruda rudo kwa sina fanira. Ruda rutati mtopa. Ruda rutati mtati. Kwete. Rudo no regerera. Rudo no mwamurefu. Rudo no nasho kuti. Ida yenu. Nukuna mitira shakai asirika. Ano zai. Ano zina. Shokora maruka kama angaje. Zina nukuna gerero. Aisi moshe. Nukuna asi. Nukuna zira. Amen. Amen. Nukuna zira. Zira. Maka nimuyo yuka wa kote na Afrika. Murisha date. Yuka kutanga wa Afrika. Jere pasere. Amen. Wakati wako wako tunasema Bwana. Rati za kutenda. Rati za mabasa. Ndio kutenda sema mabasa kwa Amen. Amen. Yes. Unasikia ndio. Au Satan. Baba yako ya kubana. Ndio kwa wewe. What
Vamwe vasati vadi vapedza muri kukanganisa kuimba kwerunyorwo. Haleluya. Vari kuvamba muri kumhanya pakutanga vhesi. Handitika regai ava vasara uye kana vamwe vavamba vatenderei kuti vapedzise rudo rwacho nai nokuti pakutorerera pai munosvikoimba zvisiri zvazvitwa nangotanga naika. Afrika inerima kuitira mukadaro munenge muri pamwe chete nani vadairi munenge muri pamwe chete navo mukati Afrika inerima makanganisa manje madererwo erwuyo kunyange ari kuimbisa nopesero oita sasi kuzva zvari kudi zvari kuita naika. Uye kana makazvivhara nemasumburera kudai hamuone zviri kuita ari kuimbisa uko nokuti anenge achidai zvari kuita ndo zvimunofanira kuitwa nemi vanhu muchiteera maitiro ari kuita. Haleluya. Zemura
Amen.
moti ngaribatwe noutsvene kurapwa ngavana mati vasingatadzi. Saka vakazonzwa navapostori chechi ikati African Apostolic Church musi wa 17 February 1956 ikabva yazove the African Apostolic Church sign yabva yatwa sign chechi yedombo munogara Jesu dombo ndiye Jesu kubva ataura zvinhu vanhu vakaendine maguva ose zvakaguma nenyika utakava kuti muve norugare muvena nokusingaperi uye ndiningirenda nemipese kwamunoenda kuhaisikaendo kumusiyai hati musiye muherera ndine mipese musatye nokuti nemi kutya iko musatye vanhu musatye kuti musatye musatye nokuti satani chisikwa speed limit yacho nayo yave 100 kilometers an hour naika tinofara tikari kufanana zvakadai
saka ndakasuvira ndikamanikidza chose norudo rwaMwari kuti ndisvike kusvika nhasi ndasvika pano. Saka muchidimbu ndicharondedzera sokurondedzera kwandakaita nezuro kuti kana zvichigona sokundisesedza kwavakaita Mwari, sokundisedza kwavaita nhasi, ndinoti sokundidavira kwavachaita zvenhasi. Nhau yakaitika panapa yakaitika musi wa17 August 2008 gore rapera ndiri kumba kwangu. Takanga tiri pamutambo wePaseka. Chakandinetsa pakauya chiyero chehope ndivete. Pauya chiyero chehope ndivete. Ndakanga ndiri pamba pangu pandakavaka pane chikomo chiri padhuze zvakaita pane baba. Saka ndiri ipapo pakaita chiratidzo chendege mbiri dzakabva norutivi rwamabvazuva asi dzaiva muzasi-zasi zvokuti haiti yacho maspeakers aibva akakwirisa dziri muzasi-zasi asi dzakarurama pachivanze pangu. Saka ndakaramba ndakatarisa, ndakanga ndichitotyira kuti dzikaramba dzichiuya dzinogona kubonera dzimba dzangu dzikawa kuti dzaive muzasi. Saka ndaramba ndakatarisa ndege dzino dziri mbiri dzaive dzakatungamidzana, imwe pamberi imwe pashure. Dzakatungamidzana dzichiti imwe pamberi imwe pashure. Ndege yakanga iri pamberi yakawa yava kuda kutopinda muchivanze asi isati yapinda. Yakanga iri kumashure ndo yakazopinda ikamhara mukati mechivanze changu. Saka ndaramba ndakatarisa saizvozvo, ndakanga ndine tarisiro kuti ndichaona vanhu vachakuvara pakudonha kwaita ndege, kana kuti ndichaona vanhu vachadzuruka kubuda mundege yamhara. Handina chandakakwanisa kuona asi ndakanga ndichiona kuti idzi indege dziri mbiri. Saka ndaramba ndakatarisa mucherechedzo nechiratidzo ichocho, ndakaratidzwa mugwagwa wakanga uchibva pamba pangu. Mugwagwa waibva pamba pangu waenda doti rwamabvazuva kwakanga kwabva nendege idzodzo dziri mbiri. Ndakada kuti ndiucherechedze kuti ndione kuti ungava unogumira padhuze asi meso angu akagumirwa ndisati ndaona magumo omugwagwa. Saka zvaita saizvozvo chinguva kwamaminitsi mashoma ndakatarisa mugwagwa uno. Mugwagwa wakasanduka, ndakaona mvura ichiyerera, wava rwizi rukuru ruzere nemvura asi mvura iyi yaiyerera ichiuya pamba. Mvura ineyi ichiyerera ichiuya pamba ndakatanga zvekutya ndikafungidzira kuti nedzimweni dzenguva pamwe dzimba dzangu dzichaenda. Asi mvura ino yakati ichipinda mukati mechivanze yakabva yamira kuti ndione kuti yaimirira papi kana kuti yaiperera papi. Handina kuona zvakafanana izvozvo asi ndaiona kuti mvura yasvika muchivanze. Ndiri pachinguva chokuramba ndakatarisa saizvozvo mukati mehope. Mvura iya yakanyangarika. Ipapo paiva nerwizi panzvimbo yandakaonera mugwagwa zvakare. Yakangoita foro diki asi yaive iri neziyo zvakanga zvasvika. Asi chakandishamisa ndechekuti zviye zvatoibva zvatotsuka zvinotoratidza kuti zvatononokerwa kuchekwa asi mashizha azvo anga asina kusanduka akaramba arirei. Ndichiramba ndakatarira saizvozvo chikomo chiri padhuze nepamba pangu ndakakwira kuti ndiedze kuti ndione kuti ndimai ingagumira papi. Asi ndaenda ndikandotarisa ndichide kuti ndiedze kuona kuti ndimai inogumira papi. Meso angu akagumirwa ndisati ndaona magumo evaigumira ndimai izviyo asi zvakanga zvasvika mashizha arirei. Saka ndiri pakati pokudzika pachikomo paenda kudzoka pachivanze changu. Chakandinetsa ndechekuti ndakatarira munda uyoyo ndakaona vanhu varume vari vakanga vakapfeka nguo chena savamirira ndakaita. Asi chakandinetsa wakanga ari pamashure akanga akabata svimbo dzakafanana nedzakabata vazodziwa vashe. Wakanga ari mberi akanga asina svimbo yaakanga akabata, anga akangopfeka hanzu chena. Saka varume vanava vari pakati pokuuya handina kukwanisa kuzarukirwa meso mangu kuti ndione kuti vanga vanani. Asi chakandinetsa vakanga vachimanya vachiuya vachifamba vari pamusoro peziyo asi vasina kutsika pasi. Saka chakandinetsa ndechekuti vachifamba vari paziyo zvakandikashamadza kuti makuriro akaita vanhu namasvikiro akaita vanhu vanoreva kuti vangatsika dzinde reziyo akafamba pamusoro paro rikasawa. Ndokubva zvangoguma zvakadaro mukati momusoro wangu. Saka ndiri pakati pokuramba ndakatarisa saizvozvo ndichiona mukati memeso angu varume ava vachiswedera, varume ava vachiswedera, varume ava vachiswedera. Varume ava vava pedyo, ndakatanga kuona zviso zvavo ndichizarukirwa ndikabva ndavaziva. Murume akanga ari mberi wandakaratidzwa Bishop neNyamuteti vachimanya vari pamusoro peziyo ipapo. Mashure mavo ndakaratidzwa muapostora mutumwa waMwari wakatumwa kuAfrica wakoumwasha. Vari vakanga vari kumashure vachifamba saizvo pamusoro peziyo asi ruoko rwavo rwezviboshwe rwakanga rwakabata tsvimbo. Saka ndaramba ndakatarisa saizvozvo ndakavhunduka ndikati varume ava vanodei pamusha pangu.
varimava mafambire rudziya vanoita kufamba pamusoro pezvinhu, asi chibarirwe changu pauviri hwavo handina wandakamboona. Saka nhasi ndinototi ndinofara nokuti ndinopemberera izuva rangu rechipiri kusangana nomutumwa wakatumwa kuafrica. Takanga tisina kumboonana, takatanga kutoonana nezuro manheru kuHatfield. Saka nhasi ndinofara, ndinotopembera, ndinoti izuva rangu rechi2, asi muhope ndakavaziva. Saka zvaita saizvozvo, panguva yavo kandoita sokuti vandopinda mukati mechivanze changu, baba vakanga vari mberi, Bishop Vanhemia Mutete. Vakaita sokuti vakawa, havana kudzuruka asi vakaita zvokuwa. Saka vaita zvokuwa, ini ndakaramba ndakatarisa somunhu wakarogwa nehana, somunhu wakanga wasina kuziva zvavaivinga. Handina kunge ndakwanisa kuti ndiswedere pedyo navo ndiite chimwe chinhu, kana kuti ndidembedzane navo, kana kuti ndivamuse. Chandakangokwanisa kungoshandisa meso angu ndinyerere. Ndiri pakati pekutarira kudaro, ndakaramba ndichiona muzoziwa waMwari, mutumwa wakatumwa Africa vakoomasa. Vakaramba vachiuya kusvika vasvika pakawira murume uya, ndokubva vadzika, asi havana kuwa, vakaita zvokudzaka. Saka vadzaka vakafamba vachinopinda pakati zvakanaka. Vafamba vachipinda mukati mechivanze changu, ndakafamba ndichienda kwavari. Ndakangofamba nhano mbiri ndokubva ndatomira. Saka ndamira, ivo ndivo vakazofamba vakaswedera pandaiviri paya. Chinhu chokutanga vachisvika pandiri, vakatambanudza ruoko rwavo kuti vandichingamidze neruoko. Ndikatambanudzawo ruoko rwangu ndikavachingamidza. Saka ndavachingamidza sechishona chedu chatakajaira kwedu. Ini ndiri mundau wakazara, ndinoberekwa pachisumbache. Tinoziva kuti vanhu vakamhorosana maoko, vakabatana maoko, vanobva vatoregedzana votoushirana, zvinoitwa zoita kugara pasi. Saka vakatora nguva yakapfurikidza yandinoziva kuchivanhu chokwedu, ndokubva varamba vakandibata, vakaramba kundiregedza. Saka vari pakati pokuramba vakandibata, vakataura neni, asi pakutaura neni kwavaiita vaishandisa rurimi rwokudenga. Ndakataura navo ndichipindura zvavaitaura, ndichisevenzesa rurimi rwokudenga. Asi ndiri pakati pokutaura navo ivo vachitaura neni, zvavaitaura handina chimwe chandakanzwa, handina chimwe chandakakwanisa kuziva. Pane zvandakanga ndichipindurana navo pakutaura navo kwandaiita, handina kuziva chandakabvunza, handina kuziva chandakadavira, asi ndaitaura norurimi rusiri rwandinotaura narwo nhasi. Saka ndiri pakati pokutaura navo saizvozvo, vakandisimudza kwechinhano chinogona kusvika panapa kubva pasi, asi vasina kubata muviri wangu wose, vanga vakangobata ruoko rwangu saizvozvo, sokumhorosana kwatakaita, ndokubva vandisimudza mudenga. Saka vandisumudza mudenga saizvozvo, vakaramba vachitaura mashoko omweya, ndichidaidzana navo. Asi nhamo inei kubva tichitanga kutaudzana, takasvika pamagumo, tikasvika pakupedzisira kutaurana kwedu, ndisina kunzwa kuti vataura neni kutii. Saka chakazondinetsa zvese izvo zvaitika, ndakapepuka mukati mwehope dzangu, ruoko rwangu ruri mukati meruoko rwomutumwa wakatumwa kuAfrica, woomwacho. Saka igore rapera 17 August, ndakamboda kuedza kuti kuna vamwe vafemberi vanotaura naMwari, vanoziti zvapupu zvokudenga, vanditsvagire kuti zvinorevei. Ndakaramba ndichinzwa tsanangudzo, tsanangudzo dzacho kana ndikada kuzirondedzera dzinogona kusvika 100. Mumwe namumwe aitaura zvakasiyana nomumwe. Saka ndakatadza kuziva kuti ndotevedzera zvipi. Ndakagara kubva 17 August gore rapera kusvika izvezvi zvakare kusuwa 14 August takanga titori paungano yokunyengetera yechirayiro. Hope dzino dzakadzoka samamira dzakaita musi wa 17 August gore rapera sezvadziri pandakapepukira nepandakapepukira. Ndakadazve kuti ndimoedza kechipiri kuti nditsvage vafemberi navanuzviri vezvakavanika. Ndikanzwazve tsanangudzo nemhinduro dzakawanda zvimwe kuenderana nedzegore rapera. Saka ndakakuringana ndikaremerwa, kusvika ndapererwa ndakazoziva kuti izvi Mwari vanoda kurevei. Ndiripo pakati pokufunga saizvozvo, ndakabatwa nomurangariro wekuti ndikazvirega zvakadai, pamwe gore rouya zvichauyazve 2010. Ndikanzwazve tsanangudzo zhinji, saka ndakaenda paboka rinonyengetera riri padhuze Bharadzanwa pachiviziki vanonamatira pachikoro panonzi paZirabada. Pana baba varipo vanoitwa vaMudhumuyo,
vanobata vari muvhangeri ipapo. Ndakavabvunza ndichitsvaga makwara kuti ko ndingaita seiko kuti ndisangane nomuzodziwa waMwari anoitwa Paul Mazha. Vakanditi tinowanza kuita ungano vanoti vachikuku, tinowanza kuita zveungano vanoti vachitano, zvichingosiyana-siyana zvichiita zvakadaro chibva kuti ungano. Saka paunobva wasunungukira munouya toenda tose ndonokuratidza ndega samaonera ndanga ndichita muhope ndapanyama ndavaimini hapasina hope. Ndakabvunza ndikati saka ndasvikapo hakuna zvibhozhero here kuti nditaure naro. Zvikanzi muzodziwa wakasununguka handei. Saka pakanga pachida kuti tinosangana ndakakundikana kusvika ndazokwira bhazi musi wechipiri chesondo iro rino ratiri naro ndobva ndauya paHatfield pa42 panoitwa pamurakati. Ndichisvika ipapo pana amai vanosevenza vanogara ipapo ndobva vatonditi ndiri muapostora unotevera tsoka dzomutumwa anoitwa Paul Mazha anonge mutumwa ndakatenda naye kuti kuna Mwari. Asi vanotogara pedu panapa achikuda kutoenda kunogamuchira sabata musoshati. Ndikati chitsoka ndibereke tikitosha amai handei. Saka zvaita saizvozvo Satani haana kuda kundidzivisa, haana kuda kuva nesimba, kunyange zvazvo akada asi akakundikana, nokuti chandinoti akakundikana ndakakunda kuti ndinosangana naye. Saka ndasvikapo nguva yakangofananisa inei yakasvika ndokubva ndabvunza varipo somunhu akanga asingazivi mafambiro ayo. Ndikati ndinetsanangurudza ndoda kuti ndipinde munzenze kuti Mwari vaitawo sei. Akanditi enda unogara pakagara navo, kana chinhano chako chasvika usumuka utaura zvaunoda. Saka ndakaenda pamberi ipapo ndikatsanangudza sazvino zvandinotsanangura pano. Mutumwa vakataura zvavanotaura. Asi inini nhasi shoko rangu pamberi pomutumwa namachinda omutumwa namakurukota mamwe ose akarinda mutumwa nokuti uyu ndiye mutumwa watakatenda naye kuti tizive kuti kuna Mwari. Ndine mubvunzo, handina mhinduro asi ndine mubvunzo. Pamberi pomubvunzo ndine sarudzo, pamberi pesarudzo ndinoda kuti ndizomera udzi. Saka mubvunzo wangu ndiwo uchatanga pamberi pomutumwa wakatumwa kubato reAfrica Paul Mazha muzodziwa wase wakasanamudzwa. Ndinobvunza ndinoti chiratidzo ichi ndaana makore maviri ndechichiona, asi tsanangudzo dzandanzwa dzawanda chinomboreiko? Mubvunzo wangu wokutanga. Kana ndikange ndazoziva mhinduro ndichazoona kuti Mwari vanoda kuzvidzwa here kana kuti vanoda kutevedzekwa. Kana ndaona kuti Mwari vanoda kutevedzekwa, Mwari vachatevedzekwa. Kana ndaona kuti Mwari vanoda kuzvidzwa, hamene kuti waumweyayi. Asi pari zvino ndaona vamwe vashandisika ndichitaura kuti ndiri mukirishita. Ndina masangano anokwana kuita 18 andiri kutungamira izvezvi. Sangano iri ndakarivamba musi wa31 January 2007. Ndina masangano ari kuchikombedzi, namasangano ari mubhikita, namasangano ari mushirezi. Asi iko zvino ndakamirirwa kwandakabva, nokuti pandakauya ndiri musango uye ndine uta ndinovhima. Asi chandinovhima handidi mhuka, handidi vanhu, ndinoda mashoko, mhinduro yezvandakaona, kuti kana ndodzoka ndava nemhinduro imwe chete ndoziva kuti ndinotaura kuti kudini pamberi pehwai dzakasara. Kudzai Jehovha. Afrika yedu ndinotenda Mwari nechiratidzo chakaitaurwa nemurume atsanangura. Mweya Mutsvene wamuratidza ichiri ndege imwe ichiita zvekuwa, imwe ichiita zvekumhara zvakanaka. Ndichitarisisa mukati mechiroto chake ndaona kuti pane chinamato chisiri kufanira pamberi paMwari
chiri pamberi pake, asi kwozoita chinamato chaMwari chaari kudiwa naMwari kuti ateedzere muno. Chinamato chauri kunzi muteedzere isangano revapostori veAfrica, nokuti mutumwa Pauro Mwazhe weAfrica akubata, haana kuramba akangobata chete, asi akakusumudza mukaenda mudenga akangokubata. Zvinodudzira kuti ndosangano rako rawakadedzerwa naMwari kuti unamate Mwari, kuti mugoenda kudenga nenzira yaunga uchiona yerwizi rumwe chete. Pane shoko rakambotaura richiti uya ndikuratidze chisipiti chimwe chete chichasara panyika pachanwa zvisikwa zvose, the African Apostolic Church. Rukova urworwo rwakaerera ruchigumira kuti muyadhi yako. Zvino zvandiratidza kuti uri munhu waMwari, unofanira kuti ugamuchirwe baba. Vanhu vese vauyi navo vakomborerwa nekuti vauyiswa kunani? Kuna Mwari. Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Ya tokera tunga maisha mazuri. Vanhu vari kuti vakakamira vakutabva kuziva asi vanhu vangovaparadzwa nemhaka yekusaziva zvinodzidzisa vadzidzisi vanhu vake zvino vapostori vaafrica utungamiri hwose hwakadzidziswa une zionei uye huna mwari ikaita zvoisina mwari zo yacho inopara ine mai kuziva kusina mwari kodi haleluya tatenda vari kuuya vanhu vari kuuya tinotenda kwazvo tinotenda kwazvo haleluya kuti nyika yasikuru vangu iromba kwazvo nyika yachena mvura iromba kwazvo kuti rwamwari naika nyika yakavhuri vanenge ane simba inoyamise mheni ikapera zvaita sekuzvita mureshuru kwete zvinovapostora kuti anorohwa imheni kwete kozvino mukuru wakaguri ari pakudhara tiri kumbura rwa mapungu haleluya vari kuuya vana vamwari that is very good magojesu akaberekwa pabheterehema uyo nemambo nemukatasa akauya mudzimba uyu ndiani wandakatanga kuona muno kutanga munonachite haleluya ndakamona pano pasi ndakamona nguva dzopfuura nomwe mumatenga ndakamona nguva dzakawanda zve hanze ndiri pano ndiri kupi ndiri kudenga vese vanodzoka uko ndiani anovadzoka kozvino tiri basa redu tiri basa ranhu tiri basa ravanhu tiri basa ranhu amen saka gaziti african one of apostoli ipostori yaje ngatenda hangu saka masimango jesu wakaberekwa pabheterehema uyo yemaborugari zvinovaya nerugare muzimbabwe ikanga paradzwa 1984 neatomic energy rasiane vonoparadza nyika neho ndiani yakamisa pete murasia akanzwa sona muamerica akanzwa sona vakamira vakaita vanhu vakusoro kusvika musuno vakumbatukwesi ikaparudza pete uya kuti hazvizere kunopara kuti atomic energy utosukazanika zvese nai hazve kujesu wakatiri anigozotongani anigogara munani kana nyika yapara angava akapinda mazinaka pete vakatanga kuita vanhu vakusoro kusvika musuno vakubona nzara yavanhu ndikangechitiri pete ndobva voburuka kuya pachiri papa imwe ndokutomharaburu imwe ndokumharaburu ndomandabata makumbo eri kurudyi achibata munhu wakakwana achibata makumbo omunhu ndikabata iri kuruboshe makumbo ayo achibva aita makumbo omunhu akakwana achibva aita vanhu vaakwana vakafirishira chizotasa kumabira zvaaiwa kutinyuka wakamira seri miromoto ndokandaitambomona kumunhu asi urongo hwakebezi wakatibata anofura kaviri chindisumuta ndakombwa nehondo ruoko rwaichimukomana ndikuhava amen haleluya maziona ngashii kuseri miromo tomabuda zuva hazve haana kutaura inji ndakataura kuvarunaraira kuti uyo ndijehovha
Dango taro ya ngo choko kutaza ni ngo zoya. Robo mbati asiaka benidi. Wonde ye. Asi gwerna botawa. Toko go. Mungo mona be bana mu yo. Yo ba na tia wonde. Usinende vai ka toka. Ceasefire. Amen. Yo malato. Si malato ara na sisi. Sura que só do dia, sura que passou no cara. Mas na ilha, amém. Uma bomba que nós não vamos não mudou. Só não vai entrar. Se não passar, não vai bater. O café do outro aí. Pode ir agora. Amém. Digo, já está na Maria. Onde é que eu estou? Na Maria, eu vou dar o braço para cá, cresce no café. Jesus, se passei. Soko kanyola bana bali kumani yesu kutulago kubatira mubata kunika tabu kai dan go de kwate inga para bana tu agai ja saka pas tisu bara kwa misira shani saka kaka bure kutaza shina dali munga shani wo moto bure kutaza no para te batamu shiri cheza haleluya amen madonna si bara pe kugana kumagera tu Bona mutawa musoro ni jeno singa ipabe palo wa mudo kwa kisida mshari 5 continents and 5 islands amen oya 5 continents pasirese isirabisha makontinent mashano yani ya kwa na amen ndio kwa Afrika sana nikasema ndio kutoka amen amen ikafanya kato bali usikasali ukutaka nini ndio ndio washinu ndio kiza soma kabla ya mama alitokea kwa ngiri misiria ndio ndio kila sadaka hii ndio wote nisi amen sio Paulo mtu wewe ni mai eka no badaka toka badaka garana jeso kwa bana ndipo wala mapostori simika jumla sijere moses yoyam balubata yoyam inda kama tafikia je nikawo mwanangu mwana wangu ilimka balubata sio muno balikuyo Valgate, apóstolo lá Yesu. Vamos vai? Apóstolo lá Yesu. Vamos agora apóstolo. Yesu. Vai negar já Paulo, vai negar apóstolo vai. Yesu. Vai negar Yesu alimumor. Vai não seja disso. Se Deus cara com começa com quando a caída. Já não dá. A não dá nem para bom. Ina baba mkura jesa kwa wema. Amen. Amen. Baila nganga. Tunojiliwa nganga naye. Amen. Mwe kukelea kweli. Amoni kukelea. Nganga. Bana nataka ni bubu. Yo bana nganga abaisha bana nganga babelekwa. Bana sana mobelekwa wale bana. Nukuti mwana simusto hadi mwana wa msiboba. Mwana wa msiboba. Kura kuti wanga atereke kwa basa ruhusi kwa kwenyika icha Afrika kutoke kwa makari baba yetu muno gaida matamwatui netete wasikeke kamirao yetu wawari kura makwanoba mokulaye kiseleskano shiva muruweilaye ulaya anjeri waengarima nesabata vai wamshonashi nasi warimana kuteraka bata kumudo haikukema waitosika haikika ulukema haikika vaishekete mtema uku saka vaitaura zvimushitu murayamba kakuni akambozi ngani ayodi kayamba shiwaza kunaisa vaiti kuturula kana yaramba shinaya vachidokisa vaiti kukuva switiro ramwari daimbotikira tsvimbo mumunda uraikari vanhu vapedza kulima wodzipura tunda yake vanhu voita musha urayona amen chumba chidya vanhu namapera chidya zvipfuwo nezvikasi
mabgazi vari yari ingalaro nai matukaru matebere kunuka ndera anga katoa Mungu wetu ande baranga bagere mu matebere vari baro banuta tungu kanana nisona naika ngakuri kujose doba no kujose vari mu arra yoko kwa kune gomo takatomboita kokari kasira kana kutoko tazona kuti mugwagwa une ngozi nokuti una mabhenji takazobisa azvo irasanoi yakanaka mota kirekuta sawa zvino ndiye Mwari wakanga aripo ndiye aripo shonga dzaizodzalana dzavaizoti ndidzo mudzimu vaireva mweya mutsvene kuti ndidzo mweya nokuti mweya mutsvene pachimanyika vanoti mudzimu unoera azve azvazvizvava saka Jesu wakati muna unoture kusumbura asingati munhu mukadzi akashiva murume asi watobatana yaura murume akashiva mukadzi wake kamusikana asi mukadzi wake akangochiva atopombora naye unasamwe ndo zvavaita muno vaizoita kudaro nokuti baba vaigura maoko anoba mombe vaisevesaroshiva muroi vaiuraya ari manezuva resabata kana kudai vaidi saka yakazvirikirezvo pakuda kuti zvakazviripo zvichitizve zvidzosero pakati ndozvandakafunga mazvizwa ndo basa renyini vana veshumba ini vatevero vakatumwa ndivakadii ndivakatumwa vakabvunza tenda tonokuite mabasa mazvo kutendo vakadii iranga hapana vangeri kakuteno vatumwa ndira vanhu no amen ndiraisira vanhu vangeri zvino mobatisa vana veafrica vasati vapinda ndiwo chechi vamamuru kwakuri kumamana nokuti kana mai vachiri kumudana baba vana vanosarudzira moto kumamana kana mai vauya vangoti svingadzata pamusoro wana kumva kwapira mumatumani nanai vakomira vasvika pamba vati apo ndichinodzana munhu zviya moto mukoze kumoya tari kuita moto mukatozana kwete havadzoketi unobvunda kuri kurodhara musokukunja kubvara mba onamirira ndo zvavaita nhasi vayangoti african apostolic church vaapostoli veafrica vanhu vese ndokwakadii iripo imwe chete remuzimbabwe ngaungaridza vanhu kudai inde mari munhu hazvike hazvike chamoninga musanoi nemukangataure zvikaitika kana zvikasika zvirai asi zvino nokuti yakati african apostolic zvirai zvikavapo heyo ndikutauraka zvine basa reipo ati hazvina basa nokufika chitauro waya mweya kamweya uno munhu asvikirwa nozvenjeri mazuva anobuda akati zvinokuenda chembera ka 91 years asine basa kam zvokudezvi zvine basa nazve hakunozozviziva here kasi zvakadai asi hazvina basa kuti vanhu vaponiswe vanhu vave noupenyu vave nausingaperi nekuti ejesu vakatisunakatarai basa ronofanira kuita kukadza kukota kwedzaraje nokushandisa kuponesa kwake nokuti ndakwaya kuti vanhu vave noupenyu vave nahwo vakawanda yesu kristu atingaisa mudarani nokuti mwari wakadanyika nokudaro kuti akaitwa mwanakomana akakaberekwa ari moga kuti anengatenda kwaararege kufa asava neupenyu usingaperi mazvinzwa jesu mwana wamudavana wakafa panzvimbeyi kuti tirege kufa takadzirimurwa saka achave acharowa nemheni achabatwa mumabhenzi handizvei vasakaisi vakoniwa vakatozvisa muindaneti kuti vanhu ivava varoreke hamenokamwa zvawachari munhu tikatimbosvika panhu vakunonai apo tonotiza hadzivo kana achifamba mumwe nemwari mumwe chete akatendedzwa neraundi yetenderedzwa akatenderedza
zvikange mwedzi hati kuti usikapawo hati kana ari motokari munhu wacho kuposita africa ngekwa mwazvi wacho iye mwazvi anenge arimo. Haleluya. Hatigone kunzveo zvino ndiro chechi yeafrica. Saka vanhu zvino nhasi kwese ndevauya mairi vari kubuda machechi vamashuva vatungamiriri navateveri vavo vachiva kuchechi yavo. Muno wakatumwa ndikutadzi wakatumwa namwari ndiana mashoko amwari wese anopa zvimwe asingadi. Haleluya. Unogashira notuma unogashira ini unogashira waini anogashira lovakazituma ukabva maimbo watuma Paulo we unakuita kuti azorotse vakavasiya dereki vakabereka vaive nokutereka manakapa mutera wakadzimwa ivazikazara nevana vaita vana vorudzi rumwe chete vakumbira rudzi rwavo vakachinjwa vopedzisira vaita vana vorudzi rwavakumbira ukapaumaura handizve chichamamatira chikukushanda chama aripo mwana katava ndinopoi o anomwena. Haleluya. Ndochoshevi vanhu veafrica taitangira zvamwe taive kumamana ivai kumamana mai nababa vauya hamuna zvasingariungere kujata akaramba chimba chamapambo ikazvinona zvirangirai matombo endombo kumabuda zuva chekanibvakurazvokunengane achenjozishimba ndinogwira pakona asingazvokurakana mukairo ndirabona rakashanogwanodi zvineavedzi african apostle church Simon ine maya gore rakarara 1956 muna December 25 December Shila achibva auya wakati mwabatwa nomwe akati pamusoro petombe ipapo vachinamata akabvasini kwakuswa pane rimwe rapamusoro nevedzi ichibva yapera kumabuda bhau zuva rinopera nyura nyama sase inoda tosi nyama sase shiro. Haleluya. Yabva yabuda achibva zvatwa zvakanyanya mona voburuka gomo wale kwange uvhenekera vakabata ukavoti hauyaone mana uyaonekanaeotimani katisaiizvezita zozvosvika kumusha mai gwamborofitakazi wabvaredza sirikosikanitatinditaurosana masikokuno maone chiradio samusaimaona chimusa makaberekwa vakati zvanziradio tauachamaona choshorotaro kuti uyo wamakwira naye mwazva uyo murande wangu andogara yamwari. Saka vanhu vakachibva vatenda vanotenda havanokubatirwa here vanokupera zvauda zviri vachikumbira zvavasingade zviri zvidiswa ndiye mwari anopindura mwana kwete mwari womungano haisi chechi yakaitwa navanhu kwete ichechi yakaitwa namwari pachake handizvene ichitango iwohe saka takungomudawohe kumwari wete akuda vanhu vake handizvene nokuda kwake Your church in Africa. I know the Marsh Apostle Church. The African Apostle Church in Africa. I said, Amen. I say, you are this. Apostle Church. The African Apostle Church. The African Africa. Zakadaro yamamboka kutanga mwana chema chizokwanisira mshareni uko variko havo marwani asiratipo panyama mumwe yake. Haleluya. Kanguva yakwana kuda kwakitari zvikasvika nekuchukurani zvinhu imwe neimwe isikatokwaniswa dzako zvichakupayo kwese kwandiyaita tsika handizvo zvinoita shoko rimwe rikati indai mutigare ndoyosvika wamwari. Tiri kugara ndoyosvika mwari iri kumera. Vose vabhabhatizwa muThe African Apostle Church vanotanga kuona zvavavasingaoni, vanotanga kutaura zvinhu zvichiitika vachishimira zviri nekuti vapinda muchechi yamwari.
vapostoli va Gesù vakaziona vapostoli oita naro kwese zozadzanyika nai ndatenda hangu makakana kuziva Jesu wakachema chiti vanhu vangu vaparadzwa nokuda kwokusazivo zvinovadzidzisa saka munhu arimwa cheso raapostoli vakuti ane zivo nokuti wakazwa kuna vanotenda amagamba votibatira kuti vatinoenda hatirwere nyama neropa tinorware mweya yakaipa mweya yakaipa mweya yamadhimoni madhimoni mweya yasatani izvirozizani zvino satani takamukuta kare makaverenga saka chembere yazara nakapfeka hii pane chavazisa noketo hatichaita vamwe vatungamiri vamachechi vamavaya navanhu vake iye atarera vanhu vake vamwe vanhu vanomusira kutonovaura turi kudhi ndo yavo vatitachitavira zvamwe ndazvizveri yavo yari yedu zozvayo iwe kana nguva yasvika kuti vanhu vapinde muchechi hazvirangani iwe wadaidzwa ndiwo unouya mogamuchirwa muchechi yenyu nhai zozadzanyika uye ndokuti nyika yakugumaka zvino nyika yangagume kana vakatemerwa upenyu zvikapera vasati vapinda mutheafrican apostle church mazuva akatomboedzerwa nyika yangadaguma kare asi nokuda kwavakatemerwa upenyu zvikapere vana mazita akanyorwa mubhuku kudenga mazita akanyorwa mubhuku kudenga nokuda kwaaipa nokuda mazita akanyorwa mubhuku kudenga mazuva ari kudii ya haigume kana tisati yakakupiza kamushani kuti haigume kakuchembera hatichemberi tochembera tikupuka tinofatimuka tinorwara tiri tikora nokuda kwebasa toda vanhu amen nokuti wakatumwa tikuda vanhu tapira nyika mwana womuda vanhu jesu wakapira nyika mwari wakadarika yokudaro mwari wakadarika yokudaro akaipa mwanakomana wakanabereka umwe chitoga jesu kuti vanhu vatendiswe naye ndiye wakagara kweyeuso wamwari wakati mwanoparidza kukosha kwezita rajesu nokushambisa kuporesa kwake nokuporesa kwake nezvamakumbo zviri kufamba vamati vari kugwa vezvotaura mamoko vachiona vane chiro chichipera vaya vanoita vana uruzimwe chete vachichirwa ruoko vachidarika ruzimwe vanoda vanoita kamarakamba kanokamba mutero wauzimwa vazogara navana zvezvo zviri kuitikaka muchazwa panguva izvaku vamwe ndatokamudza nguva ndini chandiri kuita kuti muzive kuti masvika patino mari mamiro ungano mvura usina mukombe iri kupa mikombe amen ichera wachera hapana urenomezeriwe mwana mwana zvicherera umwana mwana bata mukombe wake wasara wasara gloria yaenhange mutambe nekuti nyika yakuguma jesu akuuya asi hangauye kana vakatemerwa upenyu vasati vadzoka haleluya ndinotenda mondiregererawo ndozvamaigara nokuti kana mukapanzwa nokuda kwokusaziva nopuwa mhosva ndionozva mhosva ndoda moyo wakachena paroparei vanhu vese vanhu vazivevo voramba vozotongwa rupana rugudo kwani nekuti pane kudai ndirozi dziri pano ikovazototaura hatisitega amen hatio mweya muswena ari pano ndirozi dziri pano jesu ari pano baba ari pano amen saka muchiona tisingaite tsaona tisingati zvikwadzi tisingareke tinenda tidzoka tinenda gloria nogara muchetetera zvishandira mvura yaanofana omwika yatakareva kuti bata mvurai bata mvurai bata mvurai yatingatikabva tabata handei
nyoka zezorowa dzadi weyakai kwatinoka avanoi timaesera vanoi muti amukena kwatotika ite basi no yoya afrika satani takaupedza naye mutembere kumushaure ati ungati mwari iwe womunisera wogwabva kudenga asi wasungadisana wakubata maoko kubata makumbo ake noroko rumwe chete maoko akakusumudza kurera paruti achibva tembere mugasi raanakapakachena saizvokudai chibazano vakachena rakafurirwa nemusikana weyo kuamerica ndiani Cindy Jacobs utaona vakadzi veafrica vacheneswa noumwari vane umwari unoshamira zvazvazvinovaii sana mirembo akaimbira mozisi umwari kakamuka mozisi angonongedza vavezvinesvikakure umwechibva rakamuka vapirana pakadi zvinovana mirembo vamuti african apostle zvakaonekwa naCindy Jacobs zviri kuzadzikana zvatenda hangu zvinomochi vane mufaro oya eya inoti heaven one yengaraburuka chiwaburuka kudenga akazoburukwana vavira mhamarei yakauya kuiyavatenochema haleluya isurumwe vakasunga Jehovah Ishe. ndipezvishaikwa kuna vashaikwa vanhu vaine mufaro vanhu vaine rugare ndozvakataura tafirenyika muda vanhu mwanakomana wamuda vanhu yeso tinomuti muda vanhu anoda vanhu wakafira vanhu ndokuda kwokwada akarasa upenyu hwake ndokuda kwavanhu ndinobvi dzakatsikitsira asi akareva vanesumei nandakunofa unova ukanzi hazvinei amen kana ndinozokumusa sure kwamazuva matatu kana hazvinei ndinope kana akauya takachimuda tinowana muripiri wedu tinowana mufiri wedu tinofadzwa naye tinonyaradzwa naye tingatonezwa Kristu Jesu hatina hanya tingatonozvene chando hatina hanya tinganiwe nemvura takamboregedza rekungana kudai kuti kuno naye kwete kana kuti kunotonhora kwete kana kuti kunopisa kwete amen rudo kana rwamwari rwapinda mumunhu wehaiti wake wotozviramba wakundwa iye jesu akundwa ndotorwokuda vanhu anozofunga kuti ndozvomwadziwa ndozvokanozvidosika kwete anozviramba ndozvamaitani nokuda kwehama kumushora muzinzvimbo dzakadai muri kutsvaka vamwe vasati vatenda vatinozvivanzika tiri mbavha here tiri kutsvaka vanhu vamwari vanongasakanerwa mbuku vakadzi vachazvirwa ivavose vanoti vataungane vanouya vasiri vamwari havauye ivavo kavauya vanotengesoko vanodzidziswa namwari vachiri kurwa nengirozi votengesoko kugamushira vobva vabhatiswa vovesesi saka iri forward tikuwedzerwa harizveni ona kwatava izvino havangatapirirwe vari kuwe aitasitakuwavava harizveni handiti harandezveritungira nemaruva akapoteredzana haleluya yakutenga potosisesei kwete ndijehovha wakataura zvikaitika akarara zvikamira zikasimba ivodana vose ndodedzasvizwa kumusoro makore ngadurekura nyika ngaizarurike ibereke kururama ibudise kururama ini jehovha ndakazvisika ndinakataura kamuzani ndakazozviki haleluya gloria amen vakuda mwari nemwoya wese vakuzviramba amen vazvinzwa amen vakuda mwari nesimoro rese wamutsvaka kunyange kuri kure vanoenda vamwe netsoka amen vachienda vachidzoka mune zvakanaka
mambe Jesu kale kama bendera emaulu ye magoro gari waka kutwali Zimbabwe ya Afrika ye pasirese vale rugare ale vamugamuchira vari wetokwa yachitangira zvamwe ndachizvani zviri zvakauya chechi yedu yakaletwa nezare isati yaikaikaika inotenda hangu marai zvino hapana kusuwa mimba yamwari tinoruvaro vazvose eria vose vana jesu ari mumwoyo yezvinovaribata nezati tachi zati switi tachi kutopira kunoita mumwoyo usingaweze kuti une mari kana kuti une pfuma kana kuti urware kwete amen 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 ndozvaenda kutoita rufaro mumwoyo kana takati zvine zvitema zvino zvakakugwa muropa rajesu toita rufaro mumwoyo amen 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 vamachimati mweya wangu nomuponesi zvino ndakasurungurwa amen amen muponesi ngandiridziswe mukurunguri ngandiridziswe haleluya haleluya ndinotenda hapana izimoja hopa tunakwenda kindereka varuna mwari ashure kwari kurava yomanese kuyashure kwari kuno kana kwaita kure moyo apo amuna amen pane nzvimbo inenge chipedza Afrika yedu tinochacho kumupa mwari kutenda nemuromo wakusita ngwari yako unoti awari ako ko zvinoona tipa upenyu takakomborerwa takakanirwa neafrika saka soko rakanga ratanga rataura kare kuma1940 kuti recreation of Africa kuti Afrika yetu papaswa ikazara vakafuka ngoshe sindi Jacob Zakadaro alipa Amerika naye akazviratidzwa ationa vakadzi veAfrica vose vafundiswa zvichena vachiera amen vana Miriamu veAfrica amen zvinotenda Amen.
vakatasa mama inu asimuoya wayeye kudenga kuri kuti vaitenda. Amen. Shoko rikabva rataura Sherama. Amen. Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.